We want to welcome you to Series 2 of Sika Lounge. We are excited as we will be celebrating the life of an iconic woman. She is a pioneer. She paved way for many women. Her footprints are to be celebrated. And this woman is none other than Dr. Rebecca Chisamba. She is a woman who has made a mark in the media industry as a woman, an industry which was male-dominated, in a society where a woman had a place, which is to be in the kitchen, to be in the delivery suite, to be in the fields. But she managed to rise and become a household name, and also she is a respected woman. So we'll be talking to her and we'll be celebrating her life. Thank you very much, Dr. Rebecca Chisamba. We want to welcome you on Sika Lounge. Ndinokutendai nokundirangarira asi ndafara nokuti kana chirongwa chichitaura kuti tsika zviri kunangana zvine nhoroondo nebasa randinoitawo. Chisamba, let's just dig into it. Heunoi muvunzo. Tingati Mai Chisamba ndiani? Can you tell us a bit about Rebecca Chisamba? Maberekerwo, marererwo, makuriro, murivangani mbamenyu, things like that. Can you just tell us a little about Dr. Rebecca? Ndizvozvo anonzi Mai Chisamba. Mwana akangozvarwawo zvinoita vamwe vana. Ndinozvarwa ndiri Mukunda Tsikirai. Saka zita rangu rekumusha kwangu ndinonzi Rebecca Tsikirai. Asi ndakazoroorwa nemukomana anonzi Arnold Chisamba. Isusu takazvarwa tiri vana 10 asi vamwe vakashaika vari vana vadiki. 7 ndo vakakura kuita dzimba dzavo, misha yavo, vamwe vakazoshaikawo zvavo asi vararama kusvika ipapo. Ndakazvarwa kuBhindura. Ndokwakanga baba vangu vaine zvitoro zvavo zvavaita. Vakanga vaine chitoro kuMadziva, vaine chitoro kuMakwiro, vaine zvavaita zvokubata asi vaishanda kuBhindura wholesalers. Mai vangu vakanga vakaita inonzi home craft career, saka vaidzidzisa madzimai kuti vanowacha sei zvakachena, kustacha zvinhu, kubika, zvese zvingangobata musha zvakanaka. Ndo zvakanga zviita mai vangu muBhindura. Wow, saka Mai Chisamba, pazvese izvi panga paine kachinyanya here kana kasaini kaigona kutitaridza kana kuti kakaita kuti mumbofungira kuti muchazovawo munhu ane mukurumbira, mucelebrity? Andina kana unoziva kana uri mwana mudiki haumboziva kuti uchakura mupfungwa dzako semwana mudiki. Haumboziva kuti uchakura, haumboziva kuti uchabvapo, hauzive kuti unenge uchienda kupi. Saka ndaingofunga kuti ndiwo upenyu hwedu, asi takakudzwa zvakanaka, zvakanga zvine rayiro yakasimba, zvakanga zvine dzidziso yakasimba, zvaigombedzerwa kuti munhu wese ngaaite chikoro. Right. Yeah. Mati vabereki vaigombedzera chikoro uye mati vakakurerai zvakanaka. Kana muchivarangarira, munovarangarira vari vanhu vakaita sei vabereki venyu? Kana warangarira mubereki wako unotanga nekuti yeanhai ndo zvavakasangana nazvo izvi, nekuti kana muri vana hamunzwisise kuti dzimwe nguva zvinhu zvinoshaika, dzimwe nguva zvamunoda hazvigoneke panguva iyoyo, dzimwe nguva munonangiswa kwamusiri kuda kuenda, dzimwe nguva munoitirwa zvamunenge muchida nekuti munenge muri vana. Isusu nguva yatakakura takanga tine vabereki vakanga vachiti nangisa gwara ravanoda ivo zvikuru. Tanga tisina freedom inenge vana vemazuva ano yekuti akanzikana kuti paholidays zviye muri kuenda kubaba mukuru unzi no, I don't want, I'm not going there. Tanga tisina izvozvo. Taura yenyu Mai Chisamba, vabereki vaisabvunzwa full stop. Asi ndafarira nyaya yamataura kuti vabereki venyu vakakurerai mutauni uye nokumaruzevha, chinhu chakanaka. Vabereki vedu vaida kuti tidzidze upenyu hwomuguta, tigodzidza upenyu hwokumaruwa. Saka vaitigadzirira kana ichinge riri zororo riye kuti muri kuenda kuguta, tonodzidzawo zvekuguta, muri kuenda kumusha, tonodzidzawo zvekufudza mombe, zvekunochera mvura nemugoro, zvekudini. Saka taitosarudzirwa, tanga tisina sarudzo, asi wakanga uri mufaro wedu nekuti tanga tisingazive kuti unogona kuramba. Kwatiri kuti kumubereki vati muri kuenda kumusha, uti kwete, zvanga singagoneke.
Saka imi mati makakurira kubhindura mukamboenda kumashonaland uye makambogara kubulawayo. Saka izvi munozviona kuti zvakakuinfluensai sei kana kuti zvakakubatsirai sei kuva mudzimai wamave nhasi? Ndizvozvo chaizvo zvakandiumba, ndakadzidza zvakawanda. Zuva nezuva rine dzidzo raro, zuva nezuva rine zvaro, kudzidza hakuperi. Ndakazvarwa kubhindura, ndikambodzidza kubhindura semwana, ndikazoenda kuhigh school kumatebeleland, kuasha, kumusha kwangu kumasvingo, kwamadziva dondo, kuzhara kwachivuko, asi mazuva hakusisina zhara nokuti vanhu vakugona kunyatsorima. Zvakandidzidzisa zvakawanda nekuti pane shoko rinotaurwa rechirungu kuti tribalism zvino kana wakakura uchiziva kuti kumatebeleland kune hama neshamwari, kumashonaland kune hama neshamwari, ukaendawo kuprovinsi yekumasvingo kune hama neshamwari, hauoni musiyano pavanhu. Chaunoona munhu, chaunoona hunhu, chaunoona rudo. Zvinodzidzisa, zvinosimbaradza. Ndosaka muchiona vanhu vachizorwisana zve. Ukangojaira kugara nzvimbo imwe chete, ngatimbotorai sekuno kwatiri, ukangojaira kugara kuno, paunozoenda kunosangana neimwe nzvimbo munotanga kuvavana, munotanga kuona kunge zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka. Izvozvo zvinobatsira. Tadzidza experience helps. Aiwa, ndapabata mai Chisamba. Asi ngatichimbodzokai kunyaya yenyu nejaya renyu waChisamba. Mune vana vangani? Isusu nababa Chisamba tine vana 5. Tine mazukuru 5. Muzukuru wedu mukuru akutoita zveuniversity idzo dziriko mazuva ano dzekunzi online izvozvo izvi. Vasikanawo 3 pavazukuru vedu, vakomana 2 pavazukuru vedu. Pavanawo tine vakomana 2 nevasikana 3. Asi vana vedu vese vakura, vari pamakore ari pakati pe40 something years ne29 zvichienda kumberi. Asi makore avo neupenyu hwavo hadigoni kuudonongodza nekuti vanhu vazvikurirawo, vane mararamiro avo. Ivo havasi matingati muziso revanhu seni. Saka ivo vane upenyu hwavo hwandinoremekedzawo chaizvo kana ndichitaura, asi vana vangu. Ndafarira kuti mati muri kurera vana venyu neuchenjeri kuti you respect their privacy. Tiri kudzidzawo sevabereki, matsanangurai kuti vana venyu havasirivo vari mumedia, naizvozvo you respect their private. Thank you very much. Mai Chisamba, nyika yeZimbabwe yakakugashirai sachipangamazano. Saka toda kuziva kuti upbringing yenyu yakacontribute chii towards this person that you have become. Mumbotudza nekuda kwemarererwo enyu. Izvozvo asi ndambotanga ndapindura mubvunzo wambondibvunza ndiri tisati tapamepo. Wambondibvunza uchiti imi nababa Chisamba makasangana sei? Saka ndikandidzokere kune mubvunzo wondisati ndaenda kuvazukuru ikokoko. Pandakatangisa kuona ndomuona, unoziva kana ari murume wako haumbomuona kana kukura unotonzwa iva Chisamba vane 71 years ka, but he's still a swell guy. Swela guy, ndazvifarira mai Chisamba. Inini kana Mwari vandipa upenyu, next birthday ndenda ndi makore 69, hati unozonaka. Saka pandakatanga kumuona chaizvo, ndaitaura nemwe shamwari yangu yandakadzidza nayo kuAsha High School. Saka iye ndobva atsambuka, ndobva amhoresa musikana wandaitaura naye. Akati sisi makadiko hanzvadzichi, ndobva vatotaura, ndobva ndatoona kutoti vane ukama. Saka iye shamwari wangu wandaitaura naye ainzi Monica, ndobva andintroduce akati Beki, uyu hanzvadzi yangu anonzi Arnold, ana mai vedu vanotedzana. Saka iye ndobva atonditi makadi sisi, ndikati makadi enguti, ndichitedzera shamwari yangu sekuintroduce kwatataitwa. Ndobva tamboita nguva tisina kumboonana. Rimwe zuva ndiri kufamba zvangu neshamwari yangu apa tatauya kuHighfield, nokuti maiguru wangu vaigarawo kuHighfield, hama dzakawandawo chichi, nokuti kareka musha mukuru wangu wari Highfield. Kana usina kuenda kuHighfield hauna kuenda kuHarare, handitika. Saka ndobva tapfuura nematakishop achakasimba, achashamisa kwazvo. Saka ndobva tatenga madrinks edu. So mwana akanga ari mutakishop akaedza kuti ativhurire nokuti aida kunwa tinoti pane kwataipfuurira kuenda. Chiopena chake chakatadza kuvhura. Ndobva mukomana uye wandakambointroducwa uye asvika
ndofunga ingopfuro zvake ndobva angoburitsa ningi opena yake momwe ndobva ativhurira maningi madrinks edu ndobva ndangomutasa zvangu ndikati oh what a gentleman. Ndakataura nomwoyo mangu handina kumuudza kanoti aibva angoti saka ndobva tazivana zvakaro takambetaonana pai ndobva zvanzi murondipawo nhamba dzenyu tozokufonerai kwaine mafoni weningi aya ematambo kaya ndobva vakondifonera akutsanangura ndakushe kuti ndiwani kwiwi ndiani kusvikanzi aiwa ndina hanzvadzi yaMonica anga ndakazosangana nepaipai ndokutanga kuonana kwatakaita. Asi tadaro manjeka takatangisa kuita ushamwari. Ivo vakanga vari official yechimwe chitimuwo chebhora chidikiwo chainzi Henma Agencies kana ndisingakanganise. Saka zvikanzi kwiwe unoda here bhiki zvebhora ndikati ndinowanzoda rechisikana netball nokuti ndo randofarira asi rechikomana handinyanyoriziva zvikanzi rinotonakidza ndopora ndichikukoka kana uchida ndobva ndakubvumaka zvangu. Pakutanga ndaingoona kuti kobhuti ndinganyanyowa chikei ndobva takuenda kumabhora tichitenderera kunana Marondera kunana Glendale kupi nokuti vanga vari official. Saka asi ndakaona kuti pakuda kuzenge kuita kaushamwari kakadzama. Saka muushamwari ihwohwo ndo patakazotanga kudanana ende kubvira izvozvo hatina kuzombotarisa kumashure. Handiti munoziva paculture yedu yechishona zviya zvinotsanangurwa izvo zvichinzi izvo munhu haufanira kubva wangobvuma kana ngomana kakanda so kanditi haufanira kubva wangobvuma ipapo. Saka imimi zvakakutorirai nguva yakareba sei kuti mubvume swelaga yenyu? Nguva hazvina kutora nguva yekuti hataiziva zvinoda kuitika. Hatina kukurumidza tataurirana but pakunzwanana kwedu ikoko unozwa panenge pakuenda kakunzwanana kamunonyatsona kuti pane kwakanangaka kakunzwanana ikoko asi zvenguva yedu kaizvo zvanga zvisina kuita sezvamazuva ano zvekuti vanhu vakakura tombopa semuenzaniso muno mudhorobha reHarare kuti munhu akakwira pachaji office apa kana pana 4th pavanosvika kuGlenora munenge matodanana. Takambotanga tichionana tichidii ndobva vambouyo kumba kwangu ndaigara kukaflat kangu vakauya ndobva vazondikoko kuti unouya kumba kwangu chichi ndobva ndaenda kumba ndichitarisa ndichitoona kuti mukomana akarongeka uyu noza stereo dzainetsaka idzo dziye dzemazispika emanhingaya ndikati ndichiona zvanga zvirimo aine masofa twake chianga aine kamba kake kari compact kanga kari kevabereki vake ndiye anga asara vabereki vakugara kumusha asi ndakaona kuti zvakarongeka. Saka zvatanga takudanana aiwa wakaita mutserendende. Ndobva zvazoita sei? Kubva ipapo tadanana vakazonombisa mari tikaroorana tikaitawo zvinofanira kuitwa tikanochata muchato wedu asi hatina kuchata muchato wehombe nekuti nguva zhinji kune sarudzoka munogona kunochata zvekudaidza vana mudzviti kumba vokuchatisai munogona kunochata zviri private asi iriyo chapter iyo 5.11 ndo zvatakaita izvozvo tikaita mhemberero yedu tikaitawo kakufara kedu kakadaro ndobva tazotangisa kusvika kusvika kwevana uko. Saka ndobva taita vana vedu Mwari vakatiropafadza tikagona kudzidzisa vana vedu vakaitawo madhigiri avo vakaita mabasa avo iye zvino 3 vane mhuri dzavo 2 ndo vasati vane mhuri dzavo asi tiri kuona kuti vari kufamba nenyaya yacho yekuti kana Mwari vakavaropafadzawo vangangopedzisira vasetla sekutaura kwamunoita emadiki. Mai Chisamba, nyaya yenyu iri kunakidza ende taona kuti after many years muchiri kuwirirana navachisamba muri kudaidzana kuti vanaswela gai saka tikuona kuti zviri kunakidza. Saka tinoda kumbobvunza kuti makazvibhalansisa sei kuva mudzimai ane career nokuva mudzimai ari mumarriage, mudzimai ane vana, mudzimai ari kuzikanwa nenyika yese? Makazvifambisa sei mukazvibhalansisa? Unoziva kuti kudii ukaona ikoko unoziva vanhu vanotiteedza vatinoti mafans ndo vanotisimudza ndo vanotipunza. Ukarega kuzvibata zvakanaka unokwira ndege mashanga hapana kwainosvika inokudonhedza. Kana uchinge uiri shamwari isinodziti shamwari iyo mafenzi wayo wawandirwa uchimomoterwa uchifarirwa uchita sei haufaniri kusaziva kuti ndiwe musikana uya akazvarwa achinzi Rebecca Tsikirai
akazoroorwa nemukomana wake anonzi Chisamba. Unofanira kuramba uri munhu uya uya, unofanira kuramba uchiona munhu uya uya. Zvino vazhinji vari kukurumidza kuona mukurumbira vokanganwa kwawakabva. Mukurumbira wakadaro ukakupinda musoro, kana nevaunoshanda navo hamugoni kushandidzana, kana vamunogarisana navo ukaona wakuzvinzwa iwewe kuti une mukurumbira. Nokuti izvozvo kana zvamunokurukura nemi izvozvo muchitotaura kuti nokuti muri munhu ane mukurumbira, inini pachezvangu mukati memwoyo mangu ndinoziva kuti ndine shamwari dzakawanda, asi zvemukurumbira ndinotoudzwa nemi. Ndizvozvo ndinofanira kuramba ndichiremekedza murume wangu, nekuti patakawanana nemurume wangu, kunyange dai akandiwana ndiri mubasa rangu iroriri, tinofanira kuremekedzana, kudanana, nekuti ushamwari yatinoti companionship iri pakati pedu inokunda zvese. Inokunda zvese nekuvimbana, nekuti kana uchishanda mupublic office zvakaita seidzoidzi, mazuva ano kune zvakawanda zvinoitika, mazuva ano kune zvakawanda zvinotaurika, munofanira kunge muchitovimbana, nekuti kana uri munhu wevanhu, dzimwe nguva vanhu vanokuona kana kwausina kumbosvika, dzimwe nguva havakuone kwauri, dzimwe nguva vanokuona maziso nechii ngazviite, asi iwewe ramba uri pachirindo. Saka murume wangu ndinomuremekedza, ndosaka achiremekedza basa rangu. Noti dzimwe nguva kana tichitofamba pamwe ndinenge ndisina kutomboona kuti vadiwa vatariri nevatereri vari kuti Amai Chisamba, Amai Chisamba, anotondiudza kuti Mai Chisamba vanhu venyama, kurakidza kuremekedza. Ende unoziva kuti isusu sekuno kumusha kuZimbabwe tinobatsirana nevanhu vakawanda vanenge vaita matambudziko, nekuti basa rangu inini nderekukurudzira tsika dzedu nekutaura mitauro yedu Chishona neChindevere. Ndosaka ndakuudza kuti inini I have a special mandate. My mandate is to promote the local languages and to uphold our progressive cultural values. This is the reason why I don't speak on air. I don't speak on air at all. I'm very proud of my languages, Ndebele neShona. Ende tinoda kurakidza nyika kuti zvatinoda zvese kuita tinozvigona kuzviita muShona neChindevere, nekuti varungu pavakauya vana mai ndoziva kuti mai vangu vaitombobatsira kutranslate iko kwavaidzidzisa madzimai kumahall, kwavaina kumarecreation halls iko kwavaibatsira vachibatsira translation. Murungu aingosvika kuti please assist, please assist, anga asingasandure mutauro wake kuti makawanda munotaura Chindevere kana kuti makawanda munotaura Chishona. Zvinoya nguva yedu. Isusu pano maprogram edu atinoita nemutauro wamai, asi vanozoda chirungu tinovaisirawo masubtitles. Asi apa tiri kuda kudzidzisa kuti hatifaniri kufa rudzi rwedu rugofa. Unoziva kwaimbori nerudzi rwainzi Latin rwakafa rukavigwa. Iye zvino izvi ukataura kuti kwaive neLatin yangano, ndo zvatisingade kuti Shona neChindevere zviitike izvozvo. Saka tiri kuramba tichingosairira kuti zvifambe. Media industry nomazira atinoita, media industry yakazara vanhu vechirume, imi muri munhu wechidzimai. Makazvikunda sei kuti mutozosumuka muchitozoitawo show yenyu makazvimirira sedonga munhu? Haashaike, anowanika. Vanomboda kunge vachida kuita chisimba, vanomboda kufunga kuti vangazive chi, asi ukangorakidza kuti tese tiri vanhu. Inini mashandiro angu ndino mubvunzo wandinozvibvunza kuti izvi zvinogonekwa here nemunhu, iri basa rinogonekwa nemunhu here iri, iyi nhau inogona kukurukurika here nemunhu. Handitange ndatarisa kuti zvinogona kuitwa nemurume here izvi, zvinogona kuitwa nemukadzi here izvi. Kana ndati zvinogona kuitwa nemunhu, handisi kutarisa gender, zvinogoneka. Ende inini unoziva background yangu ndeyeuticha. Ndakanga ndashanda nevarume maticha, ndakanga ndashanda nematicha echidzimai, echisikana. Ikoko kumabhora taiita zvinhu zvakawanda, mitambo yese inoitwa nevana vechikoro. Mamusingaitwe zvekunzi tinoda vadzidzisi vechikadzi kuti vaende vadzidzisi vechirume, maingopiwa setimu. Saka pandakapinda mumedia ndakaona timu dziripo, asi Mwari wangu akandiropafadza kuti ndakauya kumedia ndati kurei, ndakuma late 30s ndakuma early 40s. Saka pazera randanga ndave vanhu vazhinji vandaisangana navo, vamwe vanga vachiri kubva kuzvikoro, asi kwaive nevamwe vanga vati kureiwo. Saka ndakauya ndiri pazera rere kuti vamwe vaiti vanzvadzi sisibeki, vamwe vaiti mama, vamwe vaiti maiguru, vamwe vaiti chi, asi hawaizoshayawo munhu anoda kurakidza kuti ndiri pano. Asi kana wati uri mukono,
ini ndaita basa rinenge rako mukono, tiri hono mbiri. Pasina kushorana, pasina kutukana. Nokuti kana tatarira basa hatisi kutarira zvakapfeka munhu. Isusu tiri kuti munhu ngaaite zvaanokwanisa. Kana mai vachigona kutyaira gonyeti, ngavaende nayo. Kana baba vachigona zvavo bhara kana bhasikoro, ngavaende naro. Chero muri kunzwanana, chero muri kuita zvinhu zvenyu, asi mabasa ese anodzidziswana evarume nevakadzi. Upenyu hwataakufamba we.com generation, kwaane mainjiniya, kwaane magweta, kwaane mabasa mamwe ese, kana imo media zvakambenge zviri zvevarume chete, asi zvino zvasununguka. Saka ngatiregei kusarudzana. Indivo varume ivavaka, isi tinovatarisa sevana vedu. Ndikatarisa murume kana ndikakutarisai, kana ndikatarisa ana tete mimi uko, tiri hama, tiri pamwe chete. Munhu wese kana ari murume ngaazive kuti pana mai vakapfeka mateneti kuti azvarwe. Munhu wese kunyange ari murume ngaazive kuti kudya kwekutanga kwakabva mai vakazvidurura, akatanga kudya kubva pana mai. Mai vanokosha. Saka isusu vana mai ndinozombobvunza kuti asi pane patakazomboti saririre here, pane patina kuzonyatsodzidzisa vana. Mwana wawa agara mudumbu mako 9 months, watanga kutarisana naye achibva, watanga kupa kudya kwekutanga, watanga kudzidzisa dzese, anozokudzvinyirira seko. Kunzanzi varume vanodzvinyirira sereke vana vedu. Saka isuwo pane pamwe patakapotsa, asi nekufamba kwenguva tiri kugadzirisana, tiri kukweshana, iri kuendeka. Mai Chisamba, muri kuona divorce is on the increase, and imimi muri kutaura kuti mabalances zvinhu. Tichida kuti tikubvunze kuti what advice would you give to people vari married, the young people who are upcoming? Nokuti kuzvinotakona kuti madzimai akupoto achita mabasa, varume vachienda kumabasa. Advice yamungavape ndeyei semunhu afamba urwendo urwu? Chikuru chinonzi muwanano hamuna chake ane chake. Muwanano hamuna ane chake. Vanhu vazhinji vanodhonzana nekuti izvi ndezvangu, ini ndauya neizvi. Tikangoita mweya uye wekuti kana tiri muwanano ngatimboti mai kana kuti baba vanotambira 20,000 mari yakakura kudaro iyi, mai vachitambira zvavo kana kuti $100, zvinongoreva kuti wanano iyoyo ine $20,100. Kana tikavavhenganisawo kuti mai vari kutambira mari yakawanda iyoyo, mbaba wane shoma, nokuti mari kazhinji ndoenda kuti vanhu vakweshane, kukara ndiko kuri kuita kuti wanano dzevanhu dziparare. Saka kana mukange maziva kuti kana muri muwanano munodya mese, munoshayiwa mese, munokura mese, munodanana, munonzwirana, mune tsitsi kana makatarisirana murudo rwenyu. Tigodzidza zvakare kuti vanhu vari kunze vanotipoteredza, hama dzedu, hongu dzinotipa mazano, shamwari dzedu, hongu dzinotipa mazano. Asi isusu kana tiri mukati mewanano yedu, ngatirambei kuti hama idzodzi dzitsokodze wanano yedu, kunyange tichivarespekta, kunyange tichivaremekedza. Ngatirambei zvakare kuti shamwari dzedu dzitsokodze wanano yedu, nokuti kana munhu akauya, kunyange handiradzi yangu kana hama yangu, akandiudza akashora murume wangu, watondide nawo. Kana ininiwo ndikashorwa, murume wangu ngaandimirire. Zviri kuparadza ndezvekuti munhurume akaenda kuhama dzake akanodzwa kuti mukadzi wenyu haite, takanga tamuti zvakadai, haadzamise pfungwa, haauye kuzotaura nemukadzi wake. Anongoya chete kutaura kuti ana tete havasi kufara, handichazvida zvazodai, kunyange mukadzi wakanzaro. Saka isi tiri kuti imimi muwanano menyu podzai vari kunze, nekuti moto unobva kunze unouya uchipisa, asi ngauwani mvura yokuti uchibva kunze ikoko, angave makuhwa, chingave chii, ngachingosvikonzi mumoto mumvura cho. Saka imimi mukarega kubatikana zvakanyanya nezvekunze. Handisi kuti ngatiregei kuteerera, ngatiteererei vakuru vedu kuno vanoti zano unopangwa uine rako. Ngatidananei. Isusu sevanhu vatema tine zimhuri redu kuenda nekuenda, extended family iya, tinoiremekedza, tinoida, asi hazvichareva kuti imi makuya mutonga wanano iyi, uyu uya utonga wanano uyu yodi. Tikaidaro inenge vanhu vapatikidzana, inenge crowded. Wanano ndeye vanhu vaviri. Isusu sevabereki
ngatibvumei kuti kana vana vakura vaita wanano yavo ngatitambei kabhora racho takagara kumaterraces. Woti uri mubereki wauda kupindawo mugiraundi mune vana vacho vari mugiraundi anozoona bhora ndiani, asi mukaritarisa muri wanzwa ndautaura zvebhora zvandakadzidziswa naChisamba zviya, kana mukatarisa bhora renyu muri kumaterraces munonyatsoona kuti uyo ndiye apunzika, uyo ndiye apinda pasiri ripo, uyo saka pembe yarira zvakadai. So ndosaka muchiona marefuri atambe bhora vangadai vachitambawo. Tapadzidzapo kuti marriage ndiye vanhu vaviri pakajeka. Saka toda kumbobvunza tiri pauviri hwedu paipai kuti tingaendla sei enga nyaya yekutsamwa iyi, kuti matsamwisana mumarriage panobudika sei maiChisamba? Kutsamwa kwacho kunenge kwakanyanyaita seiko? Kutsamwa kunenge kwegurwe hakuvake wanano, nokuti unoziva gurwe rikatsamwa rinodambura makumbo nehasha, asi kana rapedza kutsamwa rauda kufamba. Ndo zvinoita wanano, haidi kudambura makumbo. Kana muchinge matsamwa zvipei nguva yekupora. Munhu anofunga ukaona ina handidi kukuti kutsamwa, ini ndinoda kukuti pamwe hamusi kufunga zviri kupindirana. Imimi mune maoneri. Ndosaka wachinzwa kana pachirongwa vanhu vakatangisa kubhonga kuti aiwa vatadza, ndinoti aiwa ndo mafungiro avo, nokuti tine mafungiro akasiyana. Zvino handine isingati munhu atadza, mafungiro anosiyana, maonero anosiyana. Izvo zvinofanira kuremekedzwa, kunyange manzi manyama imwe chete asi muri vanhu vaviri. Kana maona maita kakupesana, dzimwe nguva nyaya iyo yekumboimira mukazvipa pfungwa, unoona mumwe achizouya achiti pai manga muri pachokwadi. Kana muchinge muri muwanano yechokwadi unobvuma kuti aiwa pai ndandakanganisa, ndasina kunyatsonzwa zvamataura. Zvino chindini ndo chiri kunetsa muwanano dzamazuva ano. Chindini kuti kana ndatotaura izvozvo zvatopera, hazvina hapana. Hatigone kudaro kana tinge tiri muwanano. Tinokamuka, tinombogumbuka, asi totaurirana toona kuti tofambisa zvinhu sei. Kana tichinge tatadza kuwirirana, ngatiendei pakati nepakati. Zvamataura tikazvibatanidza nezvandataura, yatingati pachirungu compromise, toita sei? Nekuti mukaita chindini zvokungoti nekuti ndimi baba zvenyu chete ko kana zvisiri kushanda, ininiwo ndikati ndini mai ko kana zvisiri kushanda, muwanano ngamushande. Nekuti zvimwe zvikuru sei kana Mwari vatiropafadza nevana, tikagara tichingotukana tichipopotedzana, vana vanobva muwanano dzine kupokana vanokura ivo vari worse than the parents. Nekuti uturu hwavo hunenge hwakakurisa, uturu hwavo hunokurisa. Inoti mimi pamunenge monzwanana, makuvaraidzana, makutandanidzana, vana vanenge vachingofunga kuti baba vedu vane mwoyo wakaipa, mai vedu vane mwoyo wakaipa. Saka izvozvo ngatizvingwarirei kuti kana tichinge tichikudza mhuri, hatitaure mhuri chete dzatakatumbura, tinotaura kunyange nenharaunda. Nekuti tiri vanhu vatema tinoti mwana anokudzwa nenharaunda. Saka mararamiro enharaunda ngaakudze vana vanozoshanda, vanozoremekedza, vane hunhu, vanozviziva. Saka nyaya yehunhu iyoyi, nyaya yetsika iyoyi, inyaya yatinofanira kubata nesimba, nekuti ndo nyaya iri kurasika. Ikarasika, isusu sevanhu vatema vekuZimbabwe tarasika. Tsika dzedu ndiwo rupawo rwedu, ndo rukuvhute rwedu. Nekuti kunyange tikaenda kumhiri kwemakungwa kana tikanogara kudzimwe nyika, hatigone kunge tiri veko. They will constantly remind you that you are not one of them. Vanenge vachingokubvunza, how do you celebrate your Easter? How do you celebrate Christmas? What do you do for Thanksgiving? Iwo unobva watongoona kuti ndiri muenzi kuno, handitika. Saka kwako ndo kwako. Uko kwatiri uko kumhiri kwemakungwa, kupi kwatinoshanda kwesoko, tinozviremekedza. Isi tinokuti muri wenera, makaenda kunoshanda nekushava zvatinokudza, asi musakanganwe kumusha nekuti mudzimu weshiri uri mudendere. Ndapadzidza maiChisamba, tapabata. I think vateri vedu vari kuzvinzwawo, chiri musakasaka chinozvinzwira. Mati mafungiro anosiyana, tikanzwisisa kuti murelationship kuti tinofunga zvakasiyana zvinobetsera. Zvino maringe neculture yedu, matsanangura kekare kuti tsika dzedu ndirwo rukuvhuto rwedu, uye mati mudzimu weshiri uri mudendere.
vazhinji vakabuda muZimbabwe vakaenda kudiaspora Chisamba. Saka tingati vangaita sei kuti vadzidzise vana vedu culture iyi, kuti vadzidzise vana mutauro wedu, this emerging generation, what advice would you give? Zvamunofanira kuita kudada nezvamuri. Munoziva here tete mimi kuti isusu takutokolonizwawo nevamwe vanhu vatema, nekuti dzimwe nguva tinoyemura maNigeria inaye kushaya zvekuita. Unotonzwa vakungotaura munhu wese angotaura igwe I see you see I beg you my sister. Takutovatedzera kuyemura, hatichayemurawo zvedu. Isusu ngatigutsikane nerudzi rwedu, ngatigutsikane neunhu hwedu, ngatidei zvatiri. Nekuti unoziva zvinondirwadza mwoyo wangu ndezvekuti vana vedu vatakabereka nevazukuru vedu, ukanga uchitaura Chishona, ukanga uchitaura Chindevere, vanofunga kuti hauna kupinda chikoro, vanofunga kuti hauna kudzidza. Handizive kuti vanosvika sei panorwadza kudaro, kuti rudzi rwako iwewe ndourwokuti munhu haana kudzidza. Aiwaka aya idzi indimi dzevamwe. Regai ndimbokupa muenzaniso wakomana webhora vanezi mari aneti, ukatarisa naRonaldo, ukatarisa naMessi, vazere mari vai, mukavabata so mukamusvina so Ronaldo anodonha ma-US dollar mari yasingazivi kuti anoitei nayo. Asi munomunzwa vaitaura chirudzi chake. Imi ndimi motopirikira kuisa kwenyu. Vana Messi vaya vanotaura chirudzi chekwavo, imi ndimi munotopirikira. Ko isusu tatadzawo kuita tsika iyo seko yekudada nezvatiri. Tiri vanhu vatema, iye zvinezvi ukatarisa vanhu fanike kuno kumusha nedzimwe nzvimbo, unonzwa ati amaSlay Queen vari kubleacha, kuzora, kubisa ganda ravakapiwa namusika vanhu kuti anzi kana tatsvuka. Ko kana mazvarwa makatsvuka tinozvida, ndo zvamakapiwa naMwari. Kana mazvarwa muri vatema zvakanaka, nekuti izvozvo kubvisa ganda ikukuye chironda chavari kutosiya. Vanhu ngavadade nemutauro wavo, vanhu ngavadade netsika dzavo. Hatisi kuti chirungu kana kuti mitauro yevatorwa yakashata, ine nguva. Kana tiri pachirungu ngatichitaurei chakakwana, kana tichitaura chiFrench ngatichitaurei chakakwana, asi ngatiremekedzei Chishona neChindevere nekuti hatigone kutiza mumvuri wedu. Chisamba, masoko aya akadzama amuri kutaura, tiri kudzidza, masoko enyu ese akazara nouchenjeri. Saka ndauda kumbodzoka kwamuri imimi vemedia personality, mamedia personality. Tingati here media yedu iri kuita zvakakwana kusapota kudzidziswa kwevana vedu Chishona kana macurriculum edu muzvikoro? Tiri kuedza asi hazvinokwana. Hazvina kukwana. Ukauya ndikambokudzora kuno kumusha, ukatarisa vavakidzi vedu vekuBotswana, ukatarisa TV yepaBotswana nedzimwe nyika, unonyatsoona kuti aiwaka vanozvigona, vanozviita. Isusu ngatiwanzei zvedu. Mukatarisa matelevhizheni kana nhepfenyuro dzedzimwe nyika, vanowanza wavo mutauro voita wevamwe mushoma. Ngatizviitei kuti zvidike. Iye zvino kuno kuZimbabwe ndiri kufara kwazvo. Ndiri kuona kana kuti maartists edu, vana vedu vanoimba vai, vakutogona kuimba nziyo dzeshona, vakuita netembo dzeshona neChindevere, vakuita zvatino kana kudananaka, vanhu vakurezvana nenhingi nemutauro wedu. Tine mazwi edu. Inini pandiri panapa ndakatogadzira mazwi akawandawo andakutonzwa pastreet lingo, nekuti kana ndashaya izwi ndinorigadzira. Ndizvozvo rinozononyorwa zvaro rozoitwa sei, asi ngatidadeni mutauro wedu. Media ndo iri kutiregerera. Inini ndiri mumedia, tiri kuregera, tiri kubata zinyekenyeke. Nekuti kana vari kumheri ikoko zvamakaita imana tete mimi, mukamboti itei nechirungu, pinzaika tsika dzamatanga nadzo idzi, pinzai vana vedu vagokura vachiziva. Zvinonyadzisa mufunge kuti munhu anenge achidada kuti kana auya kuno kumusha kana kuti kupi, kunza mototaura naye nechirungu, she can't speak Shona. It's disgraceful. Zvinonyadzisa. Mwana wenyu mudzidzisewo mabasic ekuti anoziva kuti marara sei gogo, sekuru makadini, ndane nzara, ndaguta. Iwayo mashomanana, imbotauraiwo nevana venyu kumba. Imimi munofunga kuti zvakaita mambukadzi nombokupai semuenzaniso. Queen akanzwa kana muzukuru wake akasvika kuti marara sei ambuya, anodaidzirwa ambulenzi kuti hemumutakura arwara serekwe, kana kuti ngaaendeswe kumental hospital. Asi isusu mwana akauya kuno achitaurira gogo kuti come here,
sit down, I don't want. Ndonyaya mutu unotaura kurwadzana. Kuti zvakaitwa ambuya nai akabva vanzi zvakati zvinosvodesa, zvinonyadzisa. Ngatidzidzisei vana kuti hatisi vanhu kana tisina tsika dzedu, hatisi vanhu kana tisina mutauro wedu, nekuti hunhu hwedu zvinotivaka zvinobva pane zvatinodya, pane mitauro yedu, pane mararamiro edu, pane zvinotitandadza, zvakawanda zvakanaka mutsika dzedu. Asi neniwo ndiri kutaura panapa ndakambogumbuka pandakaudzwa kuti aiwa imimika hamufaniri kutaura chirungu kana mimwe mutauro pane penyuro, mandate yenyu ndeiyi. Ndakaenda ndakatotsamwa tete mimi ndikanogogodza pamusuwo pabosi kuti I'm a teacher in my own right, I can do English programs. Mandiona chikwe kuti ndinzi nditaure mutauro. Ivavo ndo vakabva vandivaka. Unoza ndakabuda munda kunyara vakandiudza vakati aiwa maisamba mindset yenyu yakuda kugadziriswa. Isusu tiri kufunga kuti mitauro yedu, tsika dzedu dziri kufa. It's an honor yatakupai yekuti tiri kufunga kuti imimi mungatakuri rambi iri mugofamba naro pamberi kuti tsika dzedu dzirege kufa, mitauro yedu irege kufa. Ndakabuda imomo ndakunyatsonzwa ndakanoudza hanzvadzi yangu is late now. Ndikati I'm quitting TV, I'm quitting radio because ndinganzi nditaure Shona mningi. Zvinogoneka here kuti munhu apedze program yese achingotaura chishona asina kusanganisa nechirungu. Hanzvadzi yangu yakati go and make Shona interesting, don't quit. I love Chindevere, I love Shona. I am a very proud woman in pamtauro yangu. Unoza kana tikasangana nemitete mimi, tikasangana nevanhu mutaundi umu, munotonzwa vachiti hi tete mimi, how are you? Asi kana vasvika pandiri vanoti makadii mai Chisamba kana kuti linjani vachindimhoresa. Saka indobva ndanzwa zvamunotaura imi madi kubigwa. Mai Chisamba muri kuratidza kuti muri ambassador chaiyo. I think pane award yamakatombo-wina yekuva ambassador nditi weculture yedu nearts and sports. Handichanyatsoirangarire zvangu. But imimiwo background yenyu muri teacher. Saka ndingade kunzwisisa kuti munofunga kuti zvikoro zvoita sei kuti tisimudzire chitauro chedu chechishona kana chechindevere, because curriculum yedu iri kudzidziswa nechirungu. Semudzidzisi munofunga zvikoro zvingaita sei? Zvinhu zvese zvinoda chimuringa, zvinhu zvese zvinoda hondo, nekuti kungotaurira chete iye zvinese unonzwa kuti mwana anenge akapasa aine A pashona, aine A pandevele, anoshaya kukuenda kunzi unofanira kunge uine English nezvakati. Muno munyika medu zvakanaka unge aine English, zvakanaka unge aine maths. Isai malanguages edu ipapapo. Vari kuministry, vari kupi, ndo zvatiri kushuwira, ndo zvamuri kudzidza kavana vedu. Ngazviitwe mutemo, ngaiitwe policy, kwete kuita zinyeke kuti kana mwana ataura Shona unzi enda paningi pakonapo, ngaende ipapa ambonopanichika, uende unomira papo nokuti ataura Shona. Hazvigoneke izvozvo. Shona nendevele ndiyo mitauro yedu. Vamwe vangafunga kuti ndiri kusiya ana Venda, ana Kalanga nezvi. Mitauro mikuru muno iShona nendevele. Mimwe yese mitauro iyi inoenda pasi pendevele, imwe mitauro yese inoenda pasi peshona. Saka kana tataura Shona nendevele tiri kubata yese mitauro yedu iri 13, 16 languages dzemuZimbabwe. Policy yedu yeeducation haisi kufamba. Ndaimbotaura navamwe vakomana vari kuuniversity dzakasiyana siyana. Ndakati muri kudzidzeiko kuno kuuniversity? Chamarakidza hunhu hwedu netsika dzedu chii? Mukaenda kunodyiwa matapiri kumhiri uku nekumwe kwakasiyana siyana. They've got the fryer. Ndo staple food yavo. Vane fryer yavo yekuita nini? Mukaenda kune staple food yerice yempunga, kune rice cooker. Where is the sadza cooker? In 2021 muri kune mainjiniya, kune machi iye zvinezvi tete mimi tingadai taane chipoto chedu mumba chekuti ukabata bhataniro rapambira sadza redu, ukabata rimwe bhatanira rakukwata, ukabata rimwe apa romona, nokuti tiri kufambirana nenguva apa tikabata rimwe bhatani rachinyidzwa, nekuti ndiyo staple food yedu. Iye zvinezvi unoza kwatinogara kunoku kumusha kwedu kunoku. Saka ndiri kugumbuka mwoyo wangu kuti takuitwa isusu varidzi vemuno kunge tisina basa. Tikati handei tinodya Nigerian food izvozvi masikatano,
we will walk into a clean restaurant ine Nigerian food. Tikati handei tinodya Chinese, we will walk into a clean restaurant ine Chinese. Tikati handei tinodya Zimbabwean food, takuenda mumukoto munana amai vari kutananisana nemapurisa ekanzuri nemapoto ndokuchengeta nyika yedu, ndokufarira nyika yedu. Tinotarisira pasi. Asi ukaenda ikoko kunodyiwa izvozvoka, unoona vakapaka mahama, unoona vakapaka majipi. Tinomboendako kachivabvunza, unonzwa ndinoda zvangu sadza nebeans, mumwe ari kuda sadza nehaifiridzi inosanganiswa nyama nemuriwo, mumwe ari zvinhu izvozvo, ndikuda sadza nemakuru, ndikuda sadza nemaqimbi. Ko tiri kudiko kuzviitawo kana mahotels yongozikanwa kuti iyi hotel iyi haisevhe zvikafu zvekunze, ndezvechindevere nezvechishona. Izvozvo ngazviitwe muno. Kana zvisina kuitwa, hatisatapedza hondo, hatisatapedza hondo yemutauro, hondo yetsika yedu, hondo yekudya kwedu. Ngatidzidzei zvemuno. Aiwa, turikudzidza zvakawanda. Zvimwe zvacho hatina mbunge takazvifunga, asi imimi muri kufunga muchitofunga everything, including even kuti pave dai taane mushini wokubika sadza. Muri progressive. Now, toda kuti tichimbofamba nenyaya futi tichienda kumapfekerwo. Tinoziva kuti tine national dress yedu iriko yakauya, saka ndofunga tikangozvibatanidza. Muri kufunga kuti mapfekere edu atinoita isusu munofungei nawo? Tiri kusimudzira culture yedu here nerudzi rwedu nekuda kwemapfekere atinoita? Ndinozvitsigira chaizvo, ndinozvitsigira. Zvino vamwe vanhu vakanzwa kuti national dress, kana kuti vakanzwa kuti munotsigira here kuti tive nezvatinorakidza kana kwatinoenda kuti tiri maZimbabwean, vanobva vafunga kuti taakuzosunga jira riye rinenge ramai vedu, mbuya vedu, svikiro redu, mbuya nehanda. Isu tinofambirana nenguva ka. Ngatiitei zvinhu zvinorakidza rupawo rwedu kuti tabva. Izvi zvinoiso tinoenda kumitambo yakawanda stereki. Kana yakanzi African, vanhu vanenge vakatopfeka tukofiyo tuyo tuko kuNigeria, varume vedu vanenge vakapfeka tukofiyo tuyo nehembe dzacho hembe mahombai. Hasi kuno kaya iNigerian, kana isu madzimai yacho tinenge takapfekawo zvechiNigerian. Ngatiitei. Ndosaka ndatika kuzvatakutotorwawo nedzimwe nyika kutokolonizwa. Kana tanzi African topfeka Nigerian, kana tanzi African iye zvino pamwe dzimwe nguva tinokopa South Africa. South Africa munoona zvainoita, vane zviheti zvavo zviya, vane zvuma zvavo, vane unobva watongoona kuti iyo iSouth African. Tingasvike kupi kona tichingokopa? We don't want to be copycats. Ngatiitei zvinofambirana nenguva. Vana vedu zvavanodo zvogadzirwa zvevana vedu, vakuru vedu zvogadzirwa zviri zvevakuru vedu, asi zviri zvekuti tikasvika panomiririrwa nyika dzedu, vanhu vanobva vataura kuti Zimbabwe yauya, Zimbabwe yasvika. Ndozvatakakura tichiimba kasi mazuva akatanga hondo ichimurenga zviya. Vana baba vedu, vana Mugabe, vana baba vedu, vana Nkomo vachita taimba Zimbabwe moto. Wakazoendepi? Ngaurambe uchifamba kamoto iyo. Saka hurumende yedu iripo iyoyo iri kukurudzira chaizvo kuti tiite zvinhu zvatakagara tichiita. Ndosaka vakaunza kuti ngatiite national dress yedu, ngatiite zvinhu tinozvikurudzira. Zvitaira zvakawanda uyai nazvoka, haikuna kuti yakaipa. Chakuti tadzisa kusumuka sevanhu vatema, kungotsondora zvaitwa neumwenzi zvinombonaka ndozvadi. Naiyo social media yakazoti kuuya iyi, mukaiteedzera musingatarise kwayakarerekera, kwairi kubva nekwainoenda, tinogona kurasika. Asi social media yakauya kuzotibatsira kuti pataiita masvondo matatu takamirira tsamba kuti isvike, yakungosvika ne 1 minute zvakufamba zvakadai. Saka kana tiri pasocial media, ngatizikanwe kuti vekuZimbabwe havatsondore, havashore nyika yavo. Zvomukangoramba muchituka nyika yenyu, Mwari havachauya kana itete mimi kuzogadzira imwe nyika yatakatopiwa ndiyoyo. Zvinotori kwandiri ini nemi kuti tiite vavariro iyi kuti tonatsa sei nyika yedu, tonatsa sei kuutungamiri hwedu, tonatsa sei kuzvara kwedu, tonatsa sei zvikoro zvedu, tonatsa sei unhu hwedu, nokuti tese tine basa. Mukati basa ndere hurumende, taparara. Mukati basa nderana mai kana kuti rana baba kana kuti vakomana nevasikana, taparara. Munhu wese ane basa. Aiwa, tinotenda Mai Chisamba
muri kutipaka mazano. Advice yamuri kupa iyi inovaka nyika uye inovaka mafamilies. Tinokutendai nokutora nguva yenyu muchitaura nesu muchishare uchenjeri hwenyu. Now tiri kuda kuti tiuye timbotaura nyaya yeudokta hwaMai Chisamba. Ndidokta vemedicine here? Udokta hwenyu chimbotaurai nyika yeZimbabwe kuti vanzwise kuti muri dokta vapi chaivo. It's very humbling. Ndakaremekedzwa zvakanyanyisa nemayunivhesiti akatisiyanei, ndikaremekedzwa zvakanyanyisa mubasa rangu randinoita. I have 30 powerful awards under my belt nebasa iro randinoita. Murume wangu kana ndikataurawo kachirungu newe tete mime kuti pamwe undinzwe nevadiki vamotandadzana. My husband still calls me Becky up to this day. I call him Arnold. I call him Swela guy as well. Saka isusu mazita yawayoka. Unoza tane mazukuruka. Zvinoti kangoramba takudaidzana kuti nambuya za, naisekuru aza, atonatangoita mbuya nachi. Zvinodadisa kunge tichidaidzana nemazukuru. Ambuya ama twins, ambuya vimbisai, ambuya kurai, ambuya tichidaidzana nemazita idai kana tuta madudu nururwa. But tinodaidzana nema first names edu kuti karudo kedu kae karambe kachipisa. Ende tinoramba tichikurukura nyaya dzedu tichizvifunga ende zvataita kare tiri kuzviita nanhasi nemakore edu andakuudza iwayai kuti tinopota tichiti dzimwe nguva nokuti kareko taiti kana iri nguva yelunch totorana tonotsvaga chikafu chedu kana chiri chokutenga chodi tonogara pasi pemumvuri todya tichitaura tichita sei. We still do that up to today nokuti tinoona kuti zvinotibatsira zvakawanda. Mazuvano upenyu kana Mwari vakuropafadzai pamwe munenge muine midziyo miviri mitatu muine mota dzakati kuti but tinoriedza zvikuru kufamba apo neapo nemotikari imwe chete kuti timbotaura katichionana ende kana muchiziva kuti munenge muchiti kana mukaona chimwe chinoti dai anodha ari pano angadai ati chiko kana ivo vanenge vachifunga dai bheki ari pano angati kudiko. Zvino mazuvano mukarega kutsvaga zuva kana kuti mazuva amunoenda kunze nemhuri, amunogara nemhuri, amunodyidzana pachezvenyu, munopedzisira mangosara nemuchato uri papepa. Nekuti munhu wese mazuvano ane kadhi rake rekubhengi, ane motikari yake, ane kubasa kwake, ane zvinhu zvakare waizoti ndiri kumirira baba handina chitupa, ndiri kumirira nhingi amai handina chakati. Iye zvinoti kazviteedzera izvozvo nokuti tingatoita kana svondo pasina atsvaga mumwe uchingoti ukada kuenda kubhengi kwako waenda uyu oenda kubhengi kwake uyu akada kunodai zvake hapana. Asi rudo kana rwakakubatai kana wanano yenyu yakakubatai tsvagai zuva rekuti nhasi ngatimboendai pamwe chete, ngatimboendai kwakati tiri tese. Mazuvano ukazvitarisa kana parufuka unoona kuti murume asvika nemotikari yake, mukadzi asvika nemotikari yake, vana vazoya nemotikari, ndokutoparadzana ikoko zvakanaka. Dzimwe nguva upfumi hwacho hunokubvisai parudo. Iye zvinoiso kana zvivhitivhiti nekuti Mwari vakuropafadzai kune zvivhitivhiti zviri mumakamuri amunorara umu. Kana yanguva yekuona chivhitivhiti chimboonawo dzimwe nguva chivhitivhiti mulaunji muri mese pamwe chete. Zvino uyu akangoenda kubedroom kwake ari kuonawo yake TV, uyu ari kuona yake TV, uyu ari kuona, hapana ari kutaura nemumwe. Kana kuti izvozviye zvekuti hapana nguva family time. Munofanira kuita family time yamunonogara patebhuru muchidya. Ndopamunodza kuti iwe hakuna kudya wakashama muromo, iwe geza maoko ako, kudzidzisana tsika, nditambidzewo, ndipeiwo, unokwana here izvi, kupanana kunzwirana handinazvona ndatora nyama dzakawanda zvamunenge mune shoma, sharing. Zvino mukangotedza kuti taane zvinhu, baba vakapinda munongonzwawo chisadza chavo kuningi kumicrowave vakudya uko, umwe mwana azouya an hour after izvozvo tikazvironga kuti kana tisina zvakatimanikidzika, supper time yedu inguva yakati, lunch time yedu inguva yakati, breakfast yedu inguva yakati, izvozvo zvinotorapa, zvinototiunza pamwe chete, zvinochengetedza wanano. Zvinhu zvamunogona kuita fanike kutsvodana kunongorakidza rudoka. Zvino isusu kunongo vakadzi vechitema baba kana vakada kuti vakutsvodei kuti mufambe zvakanaka amai, kana kuti hamusi kuona vana here, hamusi kuona vanhu here, ko vanhu vanozivei nai vaita sei. Izvozvo ngazvirambe zvichiitwa. Ndosaka muchiona kuti kana vanhu vachifamba vakaona vanhu vakabatana maoko kana kuti vachirakidza kudanana vaunonzi havasi vekumba, ismall house,
inogoita small house seiku imakundwa nesmall house seiku zviri kusmall house ngazviuye kumba wananodzimiri. Muri kufamba nesu, muri kutidzidzisa, tinotenda newisdom yenyu yamuri kuramba muchititaurira. Zvino toda kumbotaura nevanhu vari kudiaspora. Mungatipo advice yokuti chii isu vanhu vari kugara kudiaspora neuchenjeri hwenyu? Zvandingade kuti titaure pakupeta chirongwa ndechekuti makaita zvakanaka muri wenera, muri inobatsirika, imi munobatsirika. Asi kana mukanganwa kumusha, kana mukanganwa kwamakabva, makanganwa nemakomborero. Kurupawo kwako, kumusha kwako kune makomborero. Hazvina kukodzera kuti kana wakwa wave utaura kuti handidzoki nekuti kwakashata. Kana kwakashata kwakaita iwe mwana wedzvinyu dzvinyuka, udzvinyu hwako uZimbabwean hwako haupereka nokuti ndiwo rupawo rwako. Inini ndiri kukurudzira kuti musakanganwe kumusha. Tinokudai zvakanyanya, imi tinoziva kuti munotidawo zvakanyanya. Kune vaberekiwo vari kuno, isusuwo tiri kuti musasarudze vana nekutarisa homwe. Vana vanoita zvakanaka, zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vana vatinawo kuno kana vasina mari yakafanana nevana vari kumhiri, ndo vana vari kutitarisa kuti marara sei, munda unoda kuiswa manyowa here, pane chamunoda kubatsirwa here. Avo vari uko pamwe vatumira mari, pamwe vatumira vazukuru, pamwe vaita sei. Kana uri munhu akazvarwa, usarase hama dzako, usarase musha wako, usarase tsika dzako. Hapana chinorwadza kuita semuenzi. Vaenzi vakagara tinovataura wani kuti they've overstayed their welcome. Vagarisa havafari. Zvinoiwa hakuna kuita muenzi agarisa kwaari. Hatidi zvekunge kuti tsomo inotaurwa iye kuti kana gonye ragarisa mudanga nairo rinotiwo imombe. Isitagara tiri mombe, kwamuri ikoko muri mombe. Saka musazvidzose kuita makonye nekuti magara mukati memakonye. Tsumo iyi haituke, itsumo inongotsanangura expression dzedu dzekuno sekutaura kwatinoita kumusha. Saka kurudziro yangu ndeyekuti vari mhiri, vari muno muZimbabwe, vari kupi, ngatirambei takangobatana nekuti tiri vanhu vamwe chete. Kana mawana kupfura vamwe vana, hamukoshe kupfura vamwe vana. Chinokosha rudo, chinokosha ukama, chinokosha ndiwo umai. Ngatizvideredzei tigosumudzwa nenyasha. Tave kupeta chirongwa chedu. Mungati chii kumwanasikana? What advice would you give to the girl child? Zvandinotaura negirl child ndezvekuti idya zvawashandira, idya zvine vavariro yako. Nekuti tiri kuona vana vedu vari kuzopunzika pasina kwavasvika. Vatanga kudanana nezvidhara vachipanzi imbinga. Wapiwa mari yokupiwa nemari yokudzidzira nekushandira inosiyana. Kana uchinge wadzidza kuvana vadiki ndikuti dzidza chikoro. Dzidza chikoro. Kana isi takazowedzera tuchikoro twedu. Nekuti kana usina kudzidza mikana inoita mishoma. Kana ukadzidza mikana inovhurika. Uri mwana musikana, tsika iye kunzi ucharoorwa unozochengetwa. Regai nditi chinochengetwa chete huku. Munhu achengetwe. Munhu anopiya, munhu anomira netsoka dzake. Kune vari kukura vari kuita mabasa. Musikana, mudzimai anogona kuitwa zvinogona kuitwa nemunhu. Sekutaura kwandaita pakutanga papa. Inini ndinokupombai kuti go girl go. Nyika ino pasi rose takutonzwa kune mapresident echikadzi, takutonzwa kune mangwana. It could be you. Nokuti kana washingaira, asi chipadza chekukumbira hachipedze ndima. Ukaita badza rekukumbira paunongoti sakure muri dzakaona zvinhu zvako zvakukura akuti ndipei badza rangu. Saka ndiri kuti ita zvako, dzidza zvako, ungabatsirwe nevamwe vanhu, ungasumudzirwe nevamwe vanhu, asi iwe wemira netsoka dzako. Stand up and be counted. Go girl, go. Aiwa,
Mati chipadza chokukwereta hachipedzi munda. Mwanasikana shanda, shandisa maoko ako, iva nechokuita. This is very rich. Tinokutendai. Patsika Lounge turikukupembererai, turikukusalutai. Makafamba rwendo. Hatisi kuti zvanga zvakareruka here kana kuti zvairema here, asi makafamba mukasvika mukava mucherechedzo kune vamwe madzimai. Saka pano Patsika Lounge we celebrate you. Kana tiri kunoka tichitandadzana naMai Chisamba, tichitandadzana mutsika Lounge naanti Mimi, chiringazuva chaicho chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ngatisanganei pane zvimwe zvikamu zvinotevera. Ndinonyo Dr. Rebecca Chisamba. Muri yeZimbabwe toda kutenda naMai Chisamba vauya, tinovapemberera. Vane maawards akawanda, vane basa rakawanda ravakaita. Semadzimai chiratidziro kwatiri kuti mudzimai unogona kuita basa. Any kind of job raunenge wapiwa, raunenge uchida kuita, raune ma-skills naro unogona kuriita. Saka tinokutendai, tosangana mu series 3 pano Patsika Lounge. Thank you so much.